Vanzoremba inyaya indo yakambopinda mudare renyu ndeyemukomana uyo kuti tezvarari kuninga mwana wake yekudhoneni. Shamwari takakupa samoni yekuti mukadzi wako auye ari kubva. Mudzimai wangu ari kumba kwaana tezvariva kubva pane kampa samoni akabva aenda kwana baba yavo. Sabhuku nikivanza dzenyu ari kukumba kwenyu? Aiwa, ari kumba tiri vana vedzimba mambo, ndiriwo kwamai kusangana kuna mai. Saka vari kumba kwavo kwabhudhi vavo kana vachiti vari kumba kwavo. Tiri vana vedzimba tosanganiswa namamai. Bhudhi vedu una mamai vedu. Chiri kutadzisa kuti mukadzi uyo auye kuno kudare ndokunga dare iri nderechifuwo kana chii? Mukadzi uyo auye kudare chii chiri kuitika? Iye ndiye anga ane mukadzi wake Olalo. Mene ndiye angapindura kuti chii kubva ndabva pano hapana vandakaona iye nemudzimai wake. Pamusoro baba avo vatezwa naambuya nevaya vainawo tu vatezvara vadiki naambuya. Pandakaenda nesamoni vakabva vaya vadiki ndo vakabva vatora mudzimai, saka ndokwaari. Saka aenda ikoko ndakazonzwa museyamwa nyorai tsamba maizuru muri free ipapo mupe sabhuku wangu ndoda kuti auye nemunhu nehanzvadzi yake pano padare. Nokuti ndikakutarisai so nyaya ichitaurwa munzeve dzangu tichinzwa ndakakutarisai hamuna kuchenjera kudarika izo. Mukaona tichikuremekedzai tinyarei. Handi makona pane nguva yatisingatauri nemi tisingazofara. Handiti maona ngatiitei zvinhu zvinoita nyaya yehanzvadzi venyu vaya muri accused kuti muri kuhura nehanzvadzi yenyu. Muhunzai hanzvadzi yenyu vepano padare panapa. Muri kuzunguza musoro wekuti kudii? Muri kuramba mambo pavakauya pano iyeye mumwe wacho nakutaurwa yakanga ari pano vese vanenge vachibatsirana vachikunza tese isu maziso edu zvironda. Hazviti zvironda zvamuri kuona izvi. Hunzai mukadzi uyu pano padare panapa. Kana pasina izvozvo tichakutongai zvinokurwadzai muri kunyengana nehanzvadzi. Makuna ndiri kukutaurirai zvandiri kukutaurirai pano. Nokuti isusu tinongotarisa kuti chiri kuitisa pachichichi. Musafungidzira kuti kutaura takakuteererai tiri kupai nguva yekutaura nesu. Tisingaone zvinhu zviri kuitika. Handiti makona. Kukupai nguva yekuti uyai nemunhu azopindura ega. Ihanzvadzi yenyu. Kana muchiakiuzwa kuti mukuhura naye chinoita kuti mungozvitarisa kungoti pa. Kana asina kuuya musi wa3 ndiri kukupai mutongo nenyaya yamakarepoterwa nemumwe yekuhura nemukadzi wake. Iyo ihanzvadzi yenyu. Pamusoro imambo. Maizuru nyorai tsamba yandiri kutaura. Ndafona makuseni mambo. Ndafona makuseni. Tinoda kutambisirwa time nevanhu vaida kutamba nesu. Mambo, ndafona makuseni chifona munin'a wangu kuti muri kuya kudare zikanzi baba Gina varamba kutengesa nguruve kuti dzimai wake auye. Ane nguruve yake ainzi anofanira ndozva vandiudza. Ino ndandine shuru kuti auye kudare vazopupura chokwadi zvikuitika zvibude pachena mambo vazivi. Nayo kuri iwe vanhu ndori kupomedzerwa munhu. Hanzvadzi yake kuti auye kuzokuchenesa iwe. Unoda kuti uyo ari kutorerwa mukadzi ndiwo kubhadharira iwe. Zvinokuda idifensi kai muri kutsvaka shuwana musi wa3 kana musina kuuya pano nemunhu iyeye ndiri kuisa mutongo wenyaya iyi. Iwe ndoungade watobhadhara mari yekuti mukadzi uyo auye pano. Nyaya kuiwe ugezwa. Saka iwe uri kutya kuti nyaya iyi ndanga ndisina kupiwa nedare kuti ndiende ndinovatakura. Ndati inini Uye kwavakaita ndindakavabhadhara. Sapo kana tiri kutaura muri munhu watinonyara. Amen. Tichiremekedza sasapo. Patinonzwa chunhu chichitaurwa against sabhuku wedu. Handiti achisi nyoro tingokurumidzana kungonochitambira takachiisa kune rimwe divi rakashata. Tinombotanga kuda kuona kuti kana vanhu vachitaura kuti sabhuku wedu yangadai zvingaitike here zvinhu zvakadaro.
handiti ndaifungidzira kuti muchatibatsira pekuti iye hanzvadzi regedzai ndiwe nayo ndizozvichenura pamberi pedare ramambo handiri mapawana zvamandipa regai ndiwe nayo uyai naye padare zvamandipa kuda ndandichita kuti pamwe ndikaenda ndozonzi unzai mukadzi uyu padare andipa right regai ndiendeko mupeide auye pano padare panapa akuchenurei mukadzi akatoramba ndotoenda kumapurisa very good mungataura nyaya kunzi muri kuhura nehanzvadzi sabhuku auye pano ndipei next court vamurangano Next court.